Correct. I'm right to the hinter. I fit in it. And you go with the train. Yeah, what's good? You the Alright, ask for I don't know intro video. Anyways, what's good YouTube? It's your boy DYG and I'm back again with praise_dude. Yeah, man. Yeah, this. Yeah, praise_dude. By YouTube, praise Makara, the most handsome man in Cape Town. In Cape Town. Yeah, okay. Another video. Yeah. Alright. Let me introduce myself again and tell you what's inside this video. Yes. But anyways, guys, I'm G from G and Lolo, and yeah, I'm here at Praise Makara's channel, being interviewed. Okay, the boy wants to know how he started, man, and how the journey is going, and all that. Sorry, guys, I've got flu, but I'll manage. And so yeah, just stay tuned. And stick to Takatanga says, Rupama say, I know you guys. Yeah, man. And so stay tuned. Yeah, man. So make sure you subscribe, you like, comment, and share. Yes. Yeah, that's why I'm gonna roast Ngomana and Dragon Peace and Ngomana. My questions are yes in comment section. They material. So man, and roof in the face. So I'm going to say, who is D and Lolo? Okay, D and Lolo is D and Lolo. Why? Bro, Zikara is you need to okay. Alright. I thought maybe we shout out as individuals. But then D and Lolo is just a young couple trying to make fun on YouTube. I mean, trying to entertain themselves and entertain people as well on YouTube and Instagram. I mean, on socials. Zimbabwe. Yeah, you know, the essay based Zimbabwe. Yeah. So in that teacher I also inspire kuti muzozonzo ayawa isusu wana biti and Lolo. Maka inspire na nkoma chaiti here, maka inspire na nkoma chanaka here, ndindaka ku inspire here kana kuti what inspired you ndara kuti muta yakuta. Of course, yeah, kuti uzotanga something you definitely need to be inspired by someone. And so as for me, yeah, I was inspired by my brother Tanaka. Tanaka, shout out to you guys. And I forgot this channel, but the Italians are sometimes though. No, it's South African. My name is Arno. I see a ghost in a scene. No, not that one. No, there's nothing to inspire. Most of that stuff. Content. So yeah. I was inspired by Tanaka mostly, if I can say, like, if I can mention names. And yeah, from there I can go okay, I will go get that shit. That's what and besides being inspired, I felt like okay, if you open the channel, it can also help with the relationship. You seem there. Not this. Right. Yes, in Simba though, but it's a ball. Because sometimes you're not going to shy like my plan not to shy but content you get something to do. Okay, I get to and also you see those comments, they entertain us. Yeah. It's like a pattern trade. It's like comment eventually. I mean content eventually for my comments and then you found one but some that ain't how did you meet Lolo? You know Lolo masangana it was love in the face site but anyways na Lolo chakasangana it's not sangana takango from socials makaduma nepi chaduma na MKT shout out to Kim and Naga again chaduma na MKT gang group and then you know guys I post pictures here and you'll be like okay let's say I posted my picture and then I'll be like I'm D and then Anaki Roy D Anaki Roy no boy so then I'll tell group so zakatika tezokuthi I post my pictures here inini ndandisirishi online but then ndakazongoita coincidence ukuthi pakaposta Lolo I was online in that group watomanya inbox but that same time let me do my thing you see right wasika wakanda CV
Yeah, ndakanda CV. I think ndakanda CV. Today's what? Today. June. June. Yeah, ndakanda CV last month. Yeah. May. And yeah, the CV was processed for like months, guys. Almost like men's are not my type. No, man. Men's I don't date short boys. Sometimes I was being told it's okay. Now I'm reversing my gun. But I'm then not in my dating era. Yeah. Is it era or era? Era. And sometimes I had to go and stuff, you know, girls what you guys did. But then I didn't lose hope. Okay. I didn't lose hope. I stayed with my word and yeah. And that was after how long? After 6 months, guys. 6 months? Yeah, in 6 months, then I told my ex kind of 4, 5, 6. Yeah, but as for me, by that time, yeah, I would have been doing that. But then that's what I thought, okay, now I need to focus. Because and then this was usually no, I mean then I told him one to come back from months. Yeah. Nah, patience. Okay. So you teacher I know so sure I na kudobuda masisi. Because ujola kuno akukosike kamdara. Akujula. Kanya so kuti aiwa. Mimi lolo jedo anda kudobuda masisi nda kudongoita zvimwa. Teacher akashu. Okay. As for me, like I told myself first, which okay, you know what, if I'm going to date now and let it be serious, let it be something that I can say, okay, I mean this like fully. So you were not sure to learn it. Why try a boss wangwanyeta nemasi? No, nan mira ndishule nekoko. Alright. Ndazudza kaini first okay, kana ndakudate chichi someone like this. Nokudate munhu wandoziva kuti okay. Tinenge tikuenda kune musoro kwete kuti tirongonakidza zvemastreets ndaiziita zvangu but then zvanga zvakundibowa waneta like ndandaneta bishu ranga raneta bishu ranga kwanyira so patakasangana lolo unfortunately and to my surprise as well and it was an advantage kwandiri kunyandasangana nemunhu ari kudawo the same ona saka lolo anga ari bishu ranga raneta maya angasi hake bishu ranga raneta asa anga aneta anga angu munhu akutongozvidzawo okay ndakuda kufocus like ndakuda kufocus on kuti ndakuda kusiyawo I can say a relationship I can say okay I was a bad guy but then yeah ndakasangana nemunhu wanga right and then anga ready to settle and then matangiro epapo and then some months in the relationship I noticed okay I feel like this is the one and mamaenda umaintro ndakaenda ndakarwa bojens like I was just already normal but yeah it was yangesema ndesema muntu mutonzi uyu nkwasha wenyu kupa rapo ngewana uda kufamzana naye kanzi say azanzi right I mean my family was okay paisa ngopo watuma both parties kuzotoka ndo wana mwenye kutasana man arikuyenda they were so comforting man. I mean not comforting they were so friendly they were so what so they're just nice feel it warm inokera feel it warm unogona kuti watanga kune momo to remote papi wautokumbira mikosolo why ndakumbira kosolo where is the beetroot you see zama atojika mtio yes ndaja 7 colors guys that day and gangster right now request take we are always saying this but then ndakazongonyara utesha ndenda by Israel anosara kasi but ndakati I know request take it was so nice guys it was nice and yo aina ndifungo ndombo bhumondo cha ndikachakanguta because the thing is drive through itu kwata inonzi pandakasangana maparents it was like planned let's say we discussed about it in Nalolante okay I'm gonna meet your parents this day and they already knew it's okay they're going to on this day of which it was a dinner so definitely yeah like everyone was waiting. I was waiting for me and I was at work I finished late I almost disappointed though but that is only very tutandisanga kutofunza tukumpisa kwashike ndakazvibatikira right vanhu vakavarerwa vanhu vakakula so ndara inini
zvivindi zvakazokupai kuzoti muchiti aikadovhura Instagram about it because unoti a lot of couples mukuwa inspire of which zvakashata because vamwe vachona vari kuzoinspire kaka zozoramba so inini zvivindi izvozvo makazvaona kuti ona zvivindi zvazvamai zvingori pano one isika newo usingatengi usingazvitengi first uchizvidouta like okay I'm dating this person but maybe ndokunozongoleka kana ndokunozonakirwa nomwe munhu ndoita and then usitomboite zvinhu zvacho rega kozi uchozvidhauta but then kana usingazozvidhauti zvako chinozoti okay ndiri panapa ndopekupedzera because remember you're putting yourself into the world and uchiradza vanhu kuti okay this is the person I'm in a relationship with unenge uchitozvivharira like mamakomba ona like mamwe kana kwakuna vamwe vasikana vanga vachikuda kana vakomana vanga vachikuda watozvivharira ona so ini ndandazvidza kuti okay this is fine now. So let's go for it. And then we were both excited a bit about it. I mean, and so, that's zvakaramba maida sei. Zvakaramba izvo. Zvamatozvitadza kuzwanana kuti zvatoramba. Marambana all right. Taingosiya taingorozongoribvisa page but then kafika kapamba sine. Kafika kanga sipo zvapo. Maitemba because ndaitemba munhu wangu utemba umuntu wako yena okay so makaendela sendara macriticism enda sei because nomboona hangu dzenguva kubasa kuti ndakanomboti pana comment ona munhu ari kuti anzikima akashata ona munhu ari kuti chii because zvizoda ko masong wanzi social media ese vanhu vanotimotimitea I felt like criticism yakanyanya Facebook of which Instagram ni YouTube it's not that deep. Sometimes you get it like it's so bad but then at the end of the day you know what let it slide but then samune makomeza mamusangana nayo amesunza apagiwa tsabibra kashata apa lolo wazoita sei even kana chinozonetsa ndese kuti munhu anenge ashingizwa kutrabheka akashata ukazomucharisisa kana watazini ukandikomentera zina nebasa go through profile wakaita sei ndokuongorora ndiye munhu wacho because vanhu vakanaka kana kuti vanhu vane havana nguva yekuti vachikomenda because havana nguva yekudaro and at the same time nini handinini zvakawanda I just do my thing and iwo usinganakiri kuti zvandinoita zvinini it's your life at the end of the day but I once got like a comment ekutoti ndakandombozvibvunza kuti German now handichanyatsoziva zvangu but vaitaura about what like chakopera hanzi makopera makopera content chichichi and stuff but at the same time uri kuti ndakopera but you see those people walk ndakopera wakuendoza kuti guys go and watch this but then you wozoita sei man one compare that's so manje sometimes vanhu vakarambana nema-ex avo isusu zvangu personally ndakarambana ex ndatobvita nyango kana kung'anga ndonotoya so how did you handle like ma-ex ari bita ma-ex ako from both sides kuti because ini ndakaona ex wangu wakutogadzira channel content nemwe munhu ndiripo as long as inini ndiri pasi pezuva icrisis iyo itori crisis itori problem unotabeiwa izvo ndinokomita conversation kuti ndiye wangu mwana anonaka izvo then you're wrong but as for me I feel like yes nema-ex angu tinenge takatadza kumvana nezvinhu tikasiyana but I don't feel like there's bad energy between us togonosangana murodhi njetutaura like hapana chakaita one but then handina kana maproblem now handisati ndamboita kuna lolo hakuna wakambouya kuna lolo okay there's this point where I mean ex wake tichacha mugarawo akatomboda kutonditsvaga zvekutodaro akada kukuponda angasingadi zvakuzi handizivi but I felt like okay this nigga is looking for me because I had like messages from people
vachindudza so matracks, yeah, something like that. But sazvenziwo ungabva Cape Town kuya kustrand kuzotora mwana wabva Cape Town anzi kumafamu ikomboni yana zaira sisi no hapana because ndakanozoti vasikana vese vekuko vanoziyana vakangodanana nauyu waraisa ndozoti oh yeah, I think it's because of the school. Chikoro iwani chinenge one chigovernment. But then kwavanogara kusilike kumafamu ndinofunga pamwe mafamu vakanochikomboni paentrance yestrand, so it's like a suburb. ndonongoiziva munhu semunhu unongoiziva munhu but ndinozongozoda but yeah saba maex aiti chimve zvanzi anditsvaga achida undiona aida kukuonere yaramba nemunhu but then mizari nekana ndini nazvona ndinitarazana nabazana ndakatondoshika pakutombomuzaokuti hamuzoti ndovanobva pazasi wese wakati panyuka yapinda mumba ndakamutadzira watora kambo kana akaranga achiri kuda lolo wacho ane pasi yese pamwe anga achiri kunagona nebhebhe kayo wakupa all the way from Cape Town to Zola 50 kilometers kumutora asika nekoko zvichesei 1 hour drive vanenge vasingaperformi zvakanaka kamuitadza hanzwa kuma nezola mabharani munhu ane wangu hanzwa pana chino wangu ito ndozvichitira parapara zvapana zvemumarodi area yacho but we don't know iri mabharani adizoziya vakuma nekuzola tichikuyozitora sikana yangu ndiri mabharani vari kuya ari kuya mukomana akazotora vese ndinoita gumba barika alright so ndarama ma-insecurities mamaindi mase because inini musikaonesa ndadanana indofarwa kunge ndive nepassword Facebook, Instagram, WhatsApp nekuYouTube pamwe chete neTelegram. Ma-insecurities hauna kitu yepi ninsike usingadi zvakawanda because inini phone ndotoita go through inini phone yangu ndeyangu yako ndeyedu phone yababa ibatwe izvo it's fine, it's your rule relationship yako phone yangu but then inini nankukwedu isizviona ane password yangu inini ndine password yake andinini Instagram yake. I mean, yes, I can go through Instagram but ndine ndichitotawo zvandiri ndichiita haana problem she can go through apa zvadifferent for now because makutozoti muri vanhu haunyatsokutana but uchangotanga umhanye nebhebhiwo because obvious manigas esangana ndiye ndichangotanga ende kune manigas anakaita kusaiza kuti kadhiwa ndozama lake but then ona inini ndichangotanga yes, there's a point where ndakatombofunga kuti mbomubvunza kuti akushato nefoni but then ndakabva ndafunga kuti okay if ndakamubvunza kuti foni zvibata zvakutotanga kutoratidza kuti but then ndakazondango but you were mutrust here because haukango trust munhu kuti no in the name of love there were some certain factors yekuti yakaita kuti ndimtrust so handisina problem pane mafactors akaita kuti ndimtrust zvinosvika pachi but ndisingazoziva hake kuside but because inini yes if ukanotarisa ka1 ukanotarisa zvekudira unogona kuona ukaswera neni unozoziva kuti okay it's fine saka mainsecurity angamira sei wangosiri insecure handizozivi kwaari kuti angari iye yako kana foni yako waigara wakatoisa paflight mode because ameno iye paaiuya foni yako yesanyasobatsira ukada kufonera foni yako yesa pandege waita pilot kana waifamba ini yangu mai ndaisesa pandege. Remember guys, I run this so my customers anofonera uri papo so the moment ndoisa foni yangu paflight vaturuza so yangu yachogara iri on and I felt like iye hanomboda kupinda mune yapi kuda kutsasa Facebook, WhatsApp, Instagram aipinda because yangu inini pandakazudza ndandatozuzana okay it's fine I'll clear this but I don't know maybe patikabvumira naona iye akabva clear oche said kwake because pandakazombobatawo yake andiracho ndakaona kode wakaona ipapo man kode wakaona man because amakudo unenge watsvaga kamutable mountain waisera sei man ndosanda ndichi it depends kuti urikuda kuzvizvimbisa here kana kuti hausikuda because ukada kusvika zvinhu makuru because unoda kuzvimba maniga zanenge nemabhazi maniga zanenge nemabhazi ngenhenza saka unenge ari maniga zasibo so zvinofamba sei
muri happy kana kuti for the sake of media makupretenda ungofara muri happy gangs are rape jezebo hapana chikunetsa I'm not lacking anything mari yasikuchigiwa amachoja tese iye anonzwa mari patable anonza because kune vamwe vanhu varongonza adinginika patable chete okuti ya kana manje kana hazvizobude manje because vasikana kuti kana kudana newe ndakupa gewa allowance kuti ulive nzvimbo saka zvasiyana nemanje nekuti ndi unokesha ya zvangu kana achitokupa gewa allowance kupe zvangu indozoti gewa allowance mari unopiwa ningirini makuseni kana rauya kuzorora pamba so iwo panoita gewa iko wasiona unokecha unotora kuti ndatenga ngangotenga wasiona manje atoma personalized GI ama private use but as for me so imi maipamusikana mari guys I think mungaenda kuchami muende padzeni lolo munombona zvomirawo maya ngenga musikana ari amusikana ari happy toziya but maimupa mari sakaita heavy nemari dzani bosi lolo aizvishandira pamari dzake bosi kana uchitaita happy nemari dzani but yake yaishanda pandiri inini yangu yaishanda pake saka iwo mari yake yange iri yake iwo yako yange iri yenyu yangu yange iri yenyu like yeah it's supposed to be like that but then kana achida it's not like by force kuti anofana kundiitira something I'm not used to kuti bebandiitire something I know kuti okay it's my responsibility kuti ndimuitire something kana ndinayo kana ndisina hapana and I'm so lucky kuti ndakawana anonzwisisa anotozoti kana pasina hapana anmaona so yeah okay and so machannels enyu ndara ndawana mane two machannels yekutanga chii chakaitika mndaramo kuti mucreate two machannels yekutanga so we got a problem YouTube like zvema payments and what so yeah those akazoita to create H2 but then we then created H2 yacho yeah they are all going good ivamba so machannels enyu ese makudya mari ndibona mutoyari matama makusimba maamonetizwe machannels enyu munyafamba sei tsanangurirei yeah they are both monetized but the other one is not like it's not working because we're not posting there so it's not like we're getting money from both channels as you monetized but yeah okay the old one is the one which is monetized but we're not posting there so this new one I sat here like officially monetized but then maybe sometime it will be officially but for us it's not like we do this for yes we might be doing this for the money so that we try no is by mic I'm sorry but yes money knows who and but like I said earlier kuti isusu editrinita kuzvitotoku tiwane something chekuti chinotivaradza relationship of which this something inozoya ine benefit later on but ndikakudza kuti kubva zvatatanga I've never withdrawn money from YouTube you might be surprised and you're all thinking kuti wantotora mari kuYouTube asi mari uione kuti irimo asamsama yes iriko kuYouTube pane paperwork zoda mupeso itoriko mari totonoti iriko but we never have that I mean feeling it okay yatichiita faster chichitore mari chitotanga kupostera zvemari on because I felt like okay if I'm doing this let me do it with love and nekunakirwa nazvo kuti ari kuizvinjoyo tichiita because unoona chikazozviitira zvemari unozopesera kwa content inoboa nefofa uzoita zvemari une target utodoti ndobata mari so mndara biggest question now yakamirwa nevanhu comment section ndati ndiumirire ndivhunze babawa ndatosavela all the way from Durban kuti ndozonzwa kuti hanzi tina babawa saka vanhu vari kuti imimi are you guys living together mogara mese here are you guys makaita ukanditi mogara mese one ukanditi mogara mese like now takagara tese I can say yes to that lolo ari kukuchaira mapoto here no iwo uri kubika wega here kana lolo ndiye ari kukubikira amai ini ndiri kubika ndega guys I'm cooking on my own kana chida nokunozoda kutry video nditorowa mapoto angu zvizizi because mvunzi yoruneza ndikona kungome section ndiriona is the way kuti the way I'm consistent mazuva nekana kuti because vanhu vari
The other thing is mukasadropa. Why are you guys not dropping? Mukadropa muri pa same location. They're like, okay, I think now you guys are staying together. Which is wrong. Are you guys okay? Yeah, mukasadropa, are you guys okay? Is something wrong? Which is wrong. On like sometimes I cannot be always shooting a video and she drive and lolo like up and down. Sometimes those go shoot that open. Sometimes those mukangana those go shoot that on. And sometimes those tangira vlog pakati. And then I have to come back home but me that's okay papa. Because sometimes I even forget it's okay. I'm a YouTuber, I need to shoot content. That's the thing, man. Okay. So, but I saw the question. Yes. So to answer your question, we not yet living together. So we would also live together. Just stay tuned. I'm going to post a live update. When? Yes. So expect about mamanzi, mawitsikana machika na you expect to show a live update. And it's gonna be long, maybe an hour long. No, she just wants that and we show on it like I don't know, but yeah, it's gonna be lit. Just stay tuned. Oh, get it me. But man, you is the biggest question, man. Okay. I don't want to yes, we are not. That's what tukutarisira here. Tine zvimwe zvatutarisira here because pane ngofuzo like zerora shishi ore ngatimbotanga tenda parore pa. Muda kunorora. Definitely guys, they got to choose parties and more vlogs and one. Yeah, guys. Manji gangster lolo yeah, so yeah, and this could say my date guys, but then soon. Okay, later on. Later on. As irorino here gore kana notera. Izvi vakaimbaona capture. Azizwe nzendo. Kana tokoti gara kotara makukaza nzimwe nzendo. Muchatotaura madzoka here kana. Okay, idzi nzendo ndichakutaura madzoka. Alright, yeah, it's fine. Then maybe chakadzoka azvizikani but ndichakutaura kana nzendo muchazongodziudzwa chete. Alright. Then pane big question ya lolo. Inguti saka kana ire lolo bvunze lolo ka. Aiwa iwe ndiwo katoziya because nechekuita nayo ka unokuri contribute mudiyo. Zviri kuvunzwa kuti isusu toenda here kupepu kana kubhero kunonhonga tunu. Tumbatya kana kuti tonokusati kwakimaya. Sorry. Inango andu vanzokuti gojo. But zikuzi nevanhu tonotora twakimaya tumbatya. This comment guys, inotondinakidza okay. Sometimes I feel like okay, these people want me to be a father in this age. Because kunzi lolo is gaining weight. Lolo arikuita matama. Achinakirwa kachi batwa go anofana kugain. Asirizo. Osaka muri kunakidza mwana ari kugaina weight. Osaka mwana ari kubatwa bo. Alright, ona mira. Lolo dai zvachiluza weight. Why is it industry? Mine munetsi. Musubata bo. I know. But this is not kugaina weight. Sakunzi haadingiri naashitakura. Yeah. Oh. So which is which? Saka vanhu vaziye zvavanoda saka so ndozvinonetsa munhu akabatwa bho akasimba akaita zvinyama pane zvikuitika. You guys are hiding something. I always laugh at those comments ndingozi muri kuassume kuti pane nditatati pamwe maybe tovanoita labor ikamudara because kana zvavepo guys tinokuudzai we're more than happy to tell you kana pane something chikuitika because your family and at the end of the day we entertain each other. So I know by us telling you that good news gonna iripo, it will make you happy and by you reacting back it will make us happy more. Yeah. So kana pane something trust me, I'll tell you. In things are wrong with one mazvizikira manhanga tugara tese hapana nenhumbu kana zvapo chakuudzai pafe like to go on kana pane something I'll tell you definitely window yandega notozoti alpha gangster rakuda kuita gangster baby kana chichichi gangster father wamba. Okay, so yes ndara tokutenda ndara nekuyozosimza mukwana chani uri kufamba channel guys, I'm so happy with Corner channel. I'm sure by now maybe it's already 1,000 or
ekuzopinda 1000 after watching. Maybe it's already in 1000. Yeah. But then I appreciate the support you give it the ball. Keep on watching. Murambe mchona achipera mavlog. Like don't jambe. Uye kana ma exam to buda muone futhi. Maybe jambe papa kuba nenya. But yours noga nese. But inini ndataura kuti asuka tese yo wakuyo uchiti. Baba jambe. More subscriber guys, share, comment, modzana ikoko nyawana mupindana mu comment section kuti atisi kugara and mo subscriber futhi ku channel yawo pano asimira kana pano wanyowani muno actually lolo. For now I want you guys to come to D and Lolo backup. I feel like okay, there's more to come on that channel other than D and Lolo, like main. I said the my subscribers. No, I said which is 3.4. Go backup which backup ninge ya 1.5. So in Chaisa pakona apapa account yawo backup ya then makazongoda unofollow imachona D Lolo base tukona. And you exist, and we're gonna be posting something there, but not just now. Tichatanga post maybe after like 2 months. Just stay tuned. Mnimjungona updates, and we seeing the support. Your account no, I mean amunakana maiza mnimjungona press sangawe pane nyowani ndaoneni yabutsa ma aids so munoya nyowani kwese guys. Like I said, so something. Mira, if you rush you crash. Mira nguwa sizofamba stage by stage. So mdara date advice ambeda kupo ma young couples. Because wana muri kumotivate vana, muri kuita sei, vari kuona kuti kudanana kwakanaka, kudanana rudo rwakanaka, nokusingaperi. Kuna wana rupinda motivation kana kuti word of advice makasire kuvana nje kuti nema followers mafans nyaka kuteerera. Okay. Ndira kwadi in advice andingangokupa ndekuti okay, be it uda kutanga YouTube like uda kutanga YouTube and kana iwe wazipira uda kutanga YouTube ngendo ngavo make sure that okay zvauri kuda kuita guys you are sure because someone is going to affect you. You know, social media inochengeta. Social media doesn't forget. Inochengeta munogono tuzungu unoti ani picture rangu randakatorwa kana na ex wangu richiri pa social media randisingatomuzivi pangu ndakadelete kana kuti ndakadelete pa ma socials angu asi wakaposta uchiri and then someone zvinogona kuzongoaffecta warorwa kana kuti wazowana munhu. So kana wazvipira kuti okay, now I want to know this platform what make sure kuti wazvipira nemunhu wako wazvipira uye mabuda maswitsu uye mabuda zveshu marera moyo kudombo unless kana muda zvimadrama kana muda zvimadrama azvimadrama kana muda zvecontent zvechi kana mabudira namba chena kuti asha ndezvecontent nosinga pana tambo dzakaatashwa ende kana mabudira ndezvecontent ziva kuti zvine consequences also unogona kuzimbisana kuti handezvecontent pana nenda nelose pana nobene video pana nenda nelose pana achana nebenefit. And also kana muchida like zvema businesses kana une maybe brand rako or something chaurida kutanga, I mean just start now. This is the perfect time to start. Because kwachazosvika kunana 30 anenge too late because ma opportunities aunowana now akati wazve ndo paunofanira kungoshuma builder up and then kana wako ma 30 wakungoboosta zvawaka foundation yakagadzira kudhara wakungowedzera pane zvawakagadzira kudhara. I don't know if you get me, but try to understand me then. So what I'm saying is kana une chaunacho musoro mako, don't wait for someone to tell you bo manje ukatuchite zvezvi watochifunga ipapo make sure ngoona kuti ndikadai ovoita simba. But then kwada kuzomirira umbobvunza munhu kuti osha ndikadai sondoita anouya kuudza kuti wona kasha zviri kuitwa naningi haungambozviiti. But then in the end of the day iwo maplans ako hapana kana progress yauri kuita like magoals mapamwe maybe nenge goal rako hauna kana progress. You're doing nothing. Kuteerera zvikuzo siye zvekupisa zvana vachiomo siye zvekupisa
zvoitwa ndinopisa Nozongopera. hazvinakana basa, to be honest. Unogona kupisa nhasi and then mangwana omuka hatitomborakananiwa, hatitomborakana tombokuona. Wachifadza isusu takuita life yedu. Because kuti uyo kuti waraidza tichita progress. Tichifamba. Wasambona ana muklasi muna mwana waya vairista kana kusanyora week kana kwa noise. But in the end vachivaredza vanhu at the end of the day. Chemurapera ndova unoona vakapasa basically. So I mean, just do your life and then focus on your own, focus on your goals. Try to do something at your early 20s because I mean, my 30s are ruda and akapinda. I'm not yet in my 30s though. But it's okay. No, pachapisa. Indeed, kune vatiri kuona already. It's okay. Yeah, parikuvapisira. But anyways, stay tuned. Murambe muchidzoka panapa guys. Manyama. Content yese quest dzese nyaya tadzifambira dzese. And futi I think tasvika 1000 chamboita free giveaway. Chamboita free giveaway kuvanhu. Zvisimbiso vanenge vachiona. So guys, munofanira kungona mamurichi stay tuned. Monetization. Dunga mavanzwa mufundisi Nyirenda. Pastor Nyirenda uchikudzai kuti aiwa kana tane update chakudzai kuti zvakaenda zvakamira sei. Anyway guys, thank you for watching. Please like, comment, share, subscribe to my YouTube channel. Peace. We out.